Hey people, she says hey guys, movie boy. Hey guys, how you? Nawe zangu lingi Kuriste kwamuri. Guys, I'm just so sad. Like he said to the last extent. I can't get a minute right now, but don't know what just happened. Tango ndasara ndakagara izvo zviri panapa. Vamwe vanhu vatozopinda mutaundi hamene kwavaenda kunoti vatsvage ndokutravela. I was traveling. So makiya aya marasikiro aita havasi kunyatsoziva kuti arasika sei munhu wacho, but asiya ayekera apaka mota. Isusu takaenda kunorara kwedu kwatakanorara, then vakandorara ukoko vakandorara. Saka pakuperekedza ndofunga hama yavo here hapasi kunyatsoziva kuti adonhera kupi. Saka kuda vafunga kuti handisiri ini ndamaekera munhu wanga akabata makiyi, afunga pamwe aisa muhomwe. Sa maybe achifunga kuti aisa muhomwe ka makiyi aibva aita sei kuda adonha pasi. Saka vadzokorora nzira iyoyo vafamba nayo ka more than 10 times guys, more than 10 times. So apa inoshanda nekaremote, haiite zvekii zvekudai, so inoshanda neremote. Remuke yakalokwa pamanje iri panze. Wana manje ndatokanzela maschedule andaida kutaisa. Hazvizonakidzi kuita mavideos when you actually said guys, it's not even nice. Vanhu vanozofunga kuti vamwe hamene zvamuri kungoita ita, so saka I had to cancel zvandanga kuita because ndanda kutota confused. Then wabva waenda kupolice kunoita report here. I don't know, I wasn't there because ndandatoendawo somewhere kutori. So now vaenda ndofunga kunotsvaga vava vanoita zvemota. Sazivi kuti zvotora nguva yakareba because from what I've heard type yacho inofanira kuti kwanzi inonzi chipo reprogramming what here. So it means kuti I don't know kuti tichaspenda madays mangani ndibulawayo. Zvinongorwadza kuti because kuti vanhu matsvagiro avaita makiwa ayo ka yaiite zvemaspekis iyoyo inoshanda neremote. Inoshanda neremote, ndiyo yainoshanda nayo, haishandi nekii yekudai yekunovhura dhoo, inoita neremote. Even pakustata haustati nekiki chaiyo chaiyo zvinoita dzimwe kudai. So unoisa remote pamusoro peuyu pesteering ndokuti start. Ukangoenda kure I remember pane robot hamene kuti chakadzima by mistake, tatoenda mberi ndakafangana haisimuki kana dzatinya kudai yange yakagaka, but haisimuki kana kakika risiripo. Uri papi? What are you perseverance? Maybe you can come and cheer me up. Ndiri like legend handiri iri mudhuze nemutaundi, ndaingoshandisa Google Maps, ndiyo yandaishandisa. Haiite zvespeki, inoshanda nekaremote, hakanaka kauya kari one. Saka it means kuti kwakutoenda kuna mhene wacho vari kureva ndokwavainda. Kana kumwa mvura handichatombogoni. Hanzi anga akatokabata, achikakabata kachitotaura nyaya nehama yake yacho yekutoti kakiya kari right, yes, pasecurity because haimuki kana kakika sipo, but kana kari easy kurasika kadiki, so kangoita kabox sikanobaya unokirira nekukinura neuyu nekanhu kako. So handizivi kuti vachanzi kudii pavaenda ikoko. Ini manje palodge patatirika panguva kutitsvaga patiri kungonzonzoroka mai mwana nemutaundi mundane confusion. Handichazivi kuseka ndamuserugara, handichazivi ndodii apa
kune amwe hawana appointment yacho ndambozvitora lightly ndichifungwa kuti ndikini itengei but kanhu ikako kakarasika munotogara zvandakaita kudai izvozvi 11:41 kana mvura ndisati ndamwa unoimwa sei pakadaro apo pangu pambopisa kuti kasika ndoita sei apo tasvika palodya kuti vanga tofa kuda vanhu vaitiza nemakii handizivi kana kuti chichaitika ipapo saka ndatosvika apa ndanda kuchema gesi ndoita sei guys ipapo unenge utori neconfusion up to now handitozivi kuti chichazaitika handitozivi kuti vachati kudii malocksmith vachoni vavo vamutaura kuti vanouya vachizoika because from what I know agent akanga achindi-emphasiza kuti iwo usarase kii because kii inonetsa iwo zvaunatofanira because pane mwanzi munhu akamboirasa it took time kuti vagadzire kare kako vachiita reprogramming hamene zvavanoita ita so now I don't know what's going to happen handitozivi kuti ndichaita sei mota manje pairi manje panga asina kuyazopaka munombo because iye akaendawo kumwe anga apaka pashe so now ndo imwe futi stress andinayo izvo pandakatogara panapo mota ndauya kuzokorerwa kuti ndiye ndichiona because handichazivi kuti wainonga mustreet muno here kana kuti wainonga kuseri kwerimwe street euzi munhu pamwe akuzama kudii kuzama kupuresa kuti mota ndozvananda kuhla saka nawo apa patataenda kuappointment yekuti tatozonzwa kunzi pakati pakamboitika incident yakati ndadzoka ndichimanya ndopandazangochemepo ndandazvitora lightly but pandanzwa incident yakamboitika side yorinoira chonika ndopandabva ndaita kuvhiringika musoro ndikadzoka ndichimanya memwana ndikangopeka zvinhu zvedu bva ndavatsanangurira pandatanga kutsanangurira vanhu vacho ndichitohwihwidza memwana ndika ndozviripo handizvi kuti ndoita sei ndobva vatiti oraiti imimi zvomoita palodge paipo vatizvonisiyai mabhegi zvenyu kuti amaisa pareception mabhegi masiya mabhegi eimoita zvese zvamunoita mongotudza kuti muri free kuzomatora rini kana zvamaveri because mota apa iri pari unoisimudza sei dai yaisimudzikwa kudai sebhasikoro ndozvina ndikufunga kuti inosimudzika sei kubva apa kuti ingopinda kana kuti mukati munomu handizivi nditozivi izvozvi apapa mukakutanditi zvoni ndipei ndivigirewo zvechingwa chocho chiri mukati mepapabheki ndikati unorya sei ndichona ndine stress ungarya ndine stress hazviryiki tosatorya nokuti hasi kuryawo ezi ndikuseka but it's not even funny handimbori uye it's not even funny handiri kuya nhema ndikuseka hangu but right now I'm the saddest person today kubhasi takamboita zvimwe zvinhu nhasi nyatsohwa kuti haizivi kuti ndodii hello hei Samuel zviri sei taurai nonzi kiya chayakaita sei chirimoti chiya chachinoti unotodai unochibaya kudai ndokuti muke ndokutoti ukwanise kuvhura madhoo plus hachisimuki kana chirimoti chocho ndiri panapa nditi munhu akaenda ukoko kunotomutsa mota haisimuki chinotanga kudanzira kuti kii hamene zvachaichiita so chichiflasha kuti hapana kii saka kusvika kiyo yaenda pedo neuyu ndokuti isimuke saka izvo hatizivi kuti iri ipi iye kuti wanonga ndiani hatizivi ungarya egera zhara yeye unoita zhara yeye unotoona kuti panapa vedu vatikura nhema zvinamira mushe handichatozivi musoro wangu wapiriguka uoda kutorya unorya sei watochisiya chingwa ichocho hapana option yebi chinhu chinodaiwo so chinotenderera kudaiwo so kunge chirimwe chigwa hapapinde kana kii hapatorina pekupinza kii panostatwa nemota unoita zvekudzvanyirira mukati chinhu chacho ngebutton sort of wotenderedza nditombodi kana kutombomona chitorya nekutoti uturu hwandinahwo izvi ndokutoti handizi kundoita
Saka maybe mwatorya it means kuti haasi stressed. Ini ndine stress ndoga. Una manje. Ana hake zvaatadza pati kutaura chokwadi kandofunga inhau yekuti une usingazi kuti wodii. Saka ukaona munhu achiita kunge asi munoda mvura here ngati ndoidi mvura panguva ino. Ndiidi mvura ino. Saka vaenda vese inenanhukikina nehama yacho namuku vaenda vese hamene kuhanze kunotariswa ivo vemaekera vemagaraji. Haryi anozorya leta akuite izvozvo vedu inoziva kuti apa pangu apa pari kupisa zvokuti kupisa zvamapisai. Nandizivi vanhu vari mubulawayo kaini. Inoziva ndosaka uchiitira zvazvo zvokuti one night tichienda hedu. Asi vange vari washitakiwa chinokota makazoita sei? Ndina muinga zangu zvisadza vedu vemusadero wedu we nachetinachendiyani imeni ndamirira saka vandangu vanotobhuikana kati kangu ndimboita live ndichimbotaura hangu nevanhu kuda ndanga wazvirinane because pfungwa dzangu dzotova confused. Ndanga ndangoitarira kudai so ushandoita zvekuita ndoita zvekutaura naye yekuti haungangomuke uite aya apa handikwanisi kubva panapa manje because ndakutodla kuti ndikabva pano waif kana kuti mavhiri akasara akabviswa kana kuti zvimwe because iri pazhe manje ndopairi dai ngai mukati ndaisambongoita stress panguda chatoenda tese ndeipi Lawrence. Yes, Shema, zviri sei? Zvibhuwa kuri sei? Kuri bhuwa uri sei? Zvibhuwa zviri sei ikoko? Angudaro zvinhu zvigone sei? Zvakadhakwa izvo. Chii chakadhakwa naye Shema? Zvose nhasi ndotova security guard wepanapa. Vati vasecurity guard vei? Ndakatogara pedo nepagedhi ndichitarira kuti chii chinochiitika. Saka pakatoipa chandikutombofunga inongoita zvemasenzi ise uri kubasa. Haiwa ndiri pamba ndakatogara ndiri pamba nhasi. Nyasi wanoenda kubasa? Ndina thingi nhasi ndichaspenda the whole day ndakagara panapa pandakatogarepo nekuda kwei? chanakada kubvira kutofunga kuti inotu unoda kutobhadhara kuibvisa ende pai pacho hakusi kurwa padhuze pamwe ndichatocha 1 month ndichigara mubulawayo ndotoenda ndakutotanga kutobva kutogara ndevere ndakutoti skipani ili njani mavoeti vanobva urikuona vanokudzidzisa hazvimbonetsi vanokudzidzisa kutaura zvendebele hazviponetsi unobva utokuluma hatokuluma tiregi unobva utokuluma utogura utokuluma
meno atigari kunzwa kuti kana wadzoka nokuti asi think kana wadzoka kwari kubva ikoko andodzoka neshoka watopfeka matenesi watoinda mutaundi kunofamba ndati handikura nhema ndikatosara ndakaigadha kuti tanzi ndinoenda kunopidikura neshoka umu ndodzoka zhinji padakura neshoka ndandosara ndakagaraini Hazvibudi. Makiza acho arasikira umu. Handizivi ndanditori mukati umu saka handitozivi kuti zvapasei ndazongonzwa kuti vaeleza kuti havana makii Pakaipa saka mumamwana akuona tatooni because kubva makuspendi kuma8 tongoti kuma7 musi achifanira kubuda 7:30 tangaita zvinhu zvedu zvese topedza by this time I'm sure dai tatopedza zvese takutotaura kuti takuenda kuhangi kana tatokuenda kuhangi by this time dai pamwe tatohafuwe kuenda kuhangi saka zvadhakwa ma8 dai kozvinodza kutoita almost 12 o'clock ndati saka zvadhakwa almost 12 o'clock nangu kana marasema kuteri ma8 zvadhakwa ndatomauswa vambuta saka vatotamburawo vatinzwa vatozonongawo rimwe bhatiri rimwe munhu watombofungwa ndiyo ndaritori bhatiriwo refoni rimwe munhu saka pakaipa ndoita sepaagara paagara like zvaiitika ka paabuda paabuda mumota ka abva aperekedza like munhu wechikuru wanga achitoperekedza ihama yavo saka ndo vanga achiperekedza munhu hombe ndo vanga akuperekedza kuti andinovasvitsa apo tikatopinda wagofamba neshoka sei davadii angovaperekedza angovasiya pabasa podzoka kudai sanokuda ati vanga vachitaura nyaya vaziviwo sevanhu vokama ndobva vadii pabasa pavo handitopazondi papangaenda saka vatazodzokera kubasa kwamai vaivai kuti ndozvaitika maki hachaaoni pamwe vamabatanidzirawo kanzi hakudi hana maki yaya ndozvaitika saka vaenda kupolisi saka polisi wangoti wosiya nhamba but havana chatatachaona sofa saka manje ini pana angonzwa kuti close to this street pane imwe nhau yakamboitika ndofa ndabva ndatanga kuchitya pavese apa ndandisingatombotyi handitongori sped ndingozonzwa statement inondivhundisa athink ndopazotanga stress yangu manje ndobva ndatombochema ndisina kunzwa ndandisina kuhwa nyaya iyoyo ndaingoti ndinoregera dzichawanikwa bcause ndabva ndazviona ngoti abho vachadiona ngodzwana haiwawo nyaya ndazohwa manje ndandondivhunduse ndabva ndamanya ndikadzoka ndikati andogara zvangu pano ndoigadha dai yanga ichisimudzika pakupinza yaisimudzika yoiswa apo ine inosimudzika inondoegera because handozani chekuti inopresa kuti ti ndozvinoitika mini ndikufunga zvandikumbofungwa ndezvakuti pangachida kuisa muhomwe afunga kuti aisa muhomwe ndobva arasika network yastika network yastika
Yes, tiga mas. Ada kegagalan. Dasar dega. Super untuk pemain. Nah, nggak ada belum mulai. Sorry guys, hanzi siyothenga uyango ayekela ayenda yekela ayenda hanzi bishipa kanaka ko masitokaredzi guys hapana munhu anobva mubulawayo here guys. Hey Florence just Esse chama zviri seiko chii chaitika? aiwa uyu pane munhu arasa maki watinofamba naye saka ndizvo zvaitika. Hanzi famba nekabhegi ini ndofamba nekabhegi but arasa maki handisirini elmobi handisiri ndarasa maki atorasa maki not me ndarasa zvongoudzwa kuti maki araswa saka autondifonera kuti aiza mhene kukambani yavawana apo pandinofana kubvunza kuti hakuna munhu womubvina wayo regaisi anozozivawo pangune vakati chipei vanoita izvi zvekuti mota isimuka because varitaura handzi 160 manje Yo. sisi thanks ndiri kutoda munhu kana ari mubulawayo panapa kuti andiudzewo kumwe kuri chipa ndo zvandoda kuti mbotsvaga panapa because apa pavangoziva hwai ndinenge adaona kupashao ndepati saka obviously pamwe vatoona kutoti havatogariwo mubulawayo Inga pakaipa. Pakaipa mahwani kune here anogara mubulawayo ge pekushaya kana mushemari inhwana ari mubulawayo
atoti udzowo pamwe pari nani pane mapuraizi ari nani because I think pamwe atoziva kuti atonatsaona kutoti apa uise dual drive hakuna kwaunoenda usina wekera unotoida chete saruramba udzivisa zvisei Sandra Muzarwa uri sei zviri sei moshe kuri sei sorry ndiri kukunzwisisa nyaya yako kwambodi kumboenda kana zvemapostori hazviiti here kumbondofunzira pamwe unogona kuwana anokubetsera masoweka kumbondofunzira kunze pamwe unogona kuwana anokubetsera ndipakati peBulawayo handitozoona mapostori ati anowanikwepi handitozivi but I think zvaigona kungobetserawo because situation iyoyo ndakatombosangana nayo ndarasha thank God apa ndiri kwandanga ndisingazivi ndakaita benzi mukazodi ndakazongokumbirawo mabhazi kuti ndikwirewo mabhazi ndiende kumba ndokuzondosvika ndobva ndakwidza asi ndakatombochemawo sezvezvi asi hazvinoita ndakatofita kuvata pano nhasi ndinenge kangogara pagedhi hakuna kumwe kwandiri kuinda ndaseka zvangu unoziva ndinoedza kunzwisa situation yako but wava kutoita mafanisa kwakutotaura kuti ndasapadyiwi panapa wakambofamba kuti hanzi weyayo exactly sipokule moyo nomasamba ka inbox mi ndinyatsa kutaura newecha sipo handizivini nokuti kuti uri palaifu sipo ikandimute screenshot uda kutsvaga pamwe pakati sipo because vari kuekera varienda uko inoitwa reprogramming ine kakey haisi kuda uyu key iye inodawo so iye inoshanda nekazimoti vaienda ikoko ende zvotodhura ka ndozvavari kuramba kudzikisa kubva pa160 saka ndoda kunzwa kuti hakuna kumwe kuri chipa here because uyu atongoramba kutodanza hanzi atanzi inofanira kufamba saka kuti ifambe inofanira kuiprograma ndaiprograma ndokuti ifambe saka ndipei handidi kudzikisa nokuti inoziva maybe pane munhu atononga mustreet momo ari kutoziva zvese zviri kuitika unoziva ameno handakangogadhawo ndiri pano atogadha chaiko because panogona kuva nemunhu ari kutoziva kutoti pane kiya rasika saka ameno tichangova tambulawa but handizei if I'm gonna do anything fun because I'm sad saka mavhidhio anakidze kuita kutaura nevanhu uri sad like it's not funny unless zvaiti hazvo waingotsvaga kana nokubetsera kana vanongonamatirawo maybe inogona kungodzokawo unoziva asi wakomaimika nonamatika idzoke asi kadhi renyu makarishayiwa manonamatika nezvakarega ndikuudze zvakamboitika handina bamukuru vangu vakamboshayiwa mira ndikuudze shama mira ndikuudze ndina bamukuru vangu vakamboshayiwa vakatomborasa sezvezvo zvokuti vakabirwa zvenzose ndobva vangoenda kumaprofita ndobva vangonosvika ndobva vangoti ndozvaitika zvinhu zvikadzoka unoziva ndosaka ndine zviya zvokuti zvakabva zvanamata ndobva zvadii zvadzoka ingotaurawo azvinetsi isusu kazvotoita ndezvekudai chindipai location yemapostori Bulawayo ndoziva kuharare kwandoziva kuharare mubulawayo yangwani kana kuti inogona kungowana kungonamatirwa panzi kumakomenda handisi kufambwa Sandra ndinambotira kumbokufadza fadza pamwe singaita zviri nani
Aya pata ndiri kutaura serious. Kutaura serious. Zvinazvokutata. Hata zitakuwa ndiri. Ini ndozva ndiri munhu wokuti handitemi zvokumhanya but pandakasangana nedambudziko iroro misodzi dzakabuda nemumaski kudai. ndikate ndimboona kuti ndoita seni nhauya ndahwai kune vanhu vanoita reprogramming saka ndoda kuona kuti handikwanise kuwana second option vasingadhuri here because 160 yakawandisa kungoita reprogramming chinhu chacho ichocho saka ndoda kuona kuti ndodii yakawandisa ini hangu handiikwanisi. Vanhu vari kuvhunza kuti maspeki haiiti zvespekiwo inoshanda nerimoti yakauya yakauya ne1 remote haina marimoti maviri. Zvokuti kana ichinzi yarasika isina kana munhu anonga ka mota inenge iri safe asi kana pane munhu anonga ari kuziva zvekuiti. Ndosaka ndakagara panozvi ndosaka ndakatogara pano pazuva. Wakarinda mota pazuva. Ndakatoirinda mene ndikuredze zvipai vamwe ndose ndakarinda rinda mudziyo yedu rinda zvemachokadi Sharon because kana chanhongwa nemunhu anogona kutonga munhu anogona apo pamamuchivhunza apo vanhu kuti hanzi kera muona apapo haina pekuisa kii inozovhurwa nechochocho chinoita ngechi chinotenderera then paunoistata ka ichocho hachistatike kana pakakii karimoti kasipo pamusoro apo. Hanzi yakawanda hazvichainoda kukuridzira yakawanda yakanyanyisa ichi yazowanda 160 it's a lot of money. Kuri kuoneka ako kavherisa ndakakagadha nyangwe ndandakakavenga ndakakagadha mwana ndiringo namusecurity guard nhasi ndiri uri pabasa nhasi ndakutokanya basa randakadapinda mubhuya wayo rekumboti pamba ndichekera ndakumbopromota vherisa mawani saka ndanzigara ipapo unogarawo pazve ndichigara ndobuda hangu nemabheki angu apana ndichichemanga ndobuda hangu nemabheki angu ndinogara hangu ndiri pauyi yacho ndakairirira zvikanzi aiwa tina kuti budisai mabheke imi zvomoitachisai mabheke payo asara mukati umo nganzi mogarawo chii pamacheya pandakagara zvangu pacheya. Unoiwana ngatingova netariro kuti inowanikwa because panapa pane kicheni saka ndotogara neufu ndatobika chisadza but time after mota yamuka ndane kids ndoba ndichabika sadza. Ndada kubvunza kuti chimbowanawo time yokumbodya hazvivhiki takazosvika munomu nekutenderera tikazonyatso kusvika tikapinda kuma9 because takazenge tombotenderera tichitsvaka pekugara tichirashika saka 9 mashopu ese anga avhagwa zuro kutora tata takatova tasina kudya nokuti takachingwa nhasi chingwa chanhau chirya kudya kusvika izvozvo aona kuchidya waingofana kungozvimanikidza unoiwana ndingatingova netariro kungoti unoiwana. rega ndimbofonera nhamba dzandapuhwa ndinzwa kuti toita sei ndimbofonera vanhu ava ndipa nhamba iripo osera